Rufaro kwamuri, rufaro kwamuri, rufaro kwamuri. Ndinofara kupiwa umwe mukana kuti ndidzidzise paungano yaGabreni. Sekutaura kwaita baba Sibhi kuti panodiwa balance diet, ndichaedza kuti ndidaro, asi ndakaronga kuenderera mberi nedzidziso yedu yelast week. Saka ndiri kuda kutanga nekumadzimai uku. Tingakunde sei imweya wemakuhwa? Makuhwa akafanana nezvirwere zvakaita sana COVID nana HIV atoripo pamakiller disease. Vamwe mungatoshamisika kuti makuhwa anouraya here. Ini ndinoti hongu makuhwa anouraya. Makuhwa anouraya ushamwari, ukama, munhu kutofa chaiko warohwa waita makuhwa. Saka ndiri kuda kuti nditaure masymptoms emakuhwa kuti vanhu mugozokasika kuzvidzora. Symptom number 1. Ukanzwa nyaya unoita seunotsva kana kuzarirwa. 2. Unoita seuri kutandaniswa, wanonokerwa kusvitsa guhwa. 3. Ukanzwa nyaya hope hadzibati, haudi kurara nechikwereti chenyaya. 4. Kana parufu chaipo, unototi dai mharidzo yapera tatanga kutaura muparidzi. 5. Munhu ane guhwa hagonogara pamba pake. Anofarira kufamba kunge ane mashezi nedhongi. Ndoda kutsiura vaya vanoremedza vamwe nenyaya dzavo. Watonzwa kuti heye asikana musazoudze vanhu. Unenge uchida kuremedza hani nezvinhu zvako zvawatadza kutakura iwewe? Asikana, hakuna secret inozwa munhu panyika pano. Chimbofunga kuti ko iye wandiri kuudza masekret angu ese, zvikaenda nepamwe otanga kupenga zvinozopera mushe here? Aiwa asikana, ngatisiyei makuhwa. Ndouya panhau yevarume vanoswerera kutsvaga mabasa. Nyika ino yakutoda kuti vanhu tingoita ana muzvina business, nekuti ukasangwara muZimbabwe munomu unogona kutotsvaga basa kusvika basa rako ranguva rekutsvaga basa. Musazoshamisika muno munyika muguta reHarare. Ane $10 anogona kuswera nenzara, but ane $1 adya sadza. Iwewo uchishayirwa chenji. Zvirimo mumagwaro. Magwaro anoti uchazviona asi hauzvidyi.